Vedare, tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Meseji yedu yekutanga yakamira sekudai so. Hanzi, "Makadii zvenyu mukoma Nashe? Ndinokumbirawo kuti munge muchindipostirawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Inini mukoma Nashe, ndakasvika pakuona kuti chinhu chinonzi kuita murombo chinhu chakashatisisa, because unoshaya kana shamwari chaidzo chaidzo, unodzishaya nekuda kwekuti unenge uri murombo. Ende mistake yakazoitika pandiri ndeyekuti ndakazova munhu wekuti ndainge ndanyanyisa kuvengwa nevanhu, zvekare ndichingova chisekowo chenyika. Saka ndakatanga ndichatevedzerawo mamwe machannels anoita zvekudziidzisa zvechivanhu. Ndakazama nepose pandainge ndichigona napo. Saka mukuzonozama mukoma, ndipo pandakabva ndazopotsa ndarumwa nenyoka. Zuva randakapotsa ndarumwa nenyoka, ndakabva ndaona kuti apa zvainge zvakangofanana, because as far as I knew, apa ndainge ndatofa. Zvakaitika mukoma ndezvekuti kumasaidi ikoko kwandainge ndichigara, hwaingovawo upenyu huya huya hwekungoti aiva ari ma1. Saka mumba makabva mazopinda chiva. Chiva ichi chakati chapinda, ndokubva chazonopinda mumattress, because ndainge ndingori nerimwe zimattress rangu iro randainge ndakangonhongawo. Saka landlord ava vainge vakandipa task yekuti ndinofanira kuti ndinge ndichicleana pano nepapo, sezvo rent ndainge ndisingabhadhari, because uko kwatainge tichigara kwainge kwakaita kumakomo, kuri kumanew stand. Saka sevanhuwo vekuti unenge uchimhanyidzanawo nezvemabasa zvekuti zvinenge zvichikupa mari, ndaizoshaya nguva yekuti ndinge ndichisakura sakura. Saka nyoka iyi mukoma yakabva yazowana mukana. Mushure mekunge yawana mukana, ikabva yazopinda muzimattress imomo. Then ndakazoti umwe, then there was this other night apo pandakarara neumwe musikana. Musikana uyu muSouth African. Takati takarara, iye akabva andimutsa. Akandimutsa very fast, akati ari kunzwa chimwe chinhu chiri kufema, but ainge asinganzwisisi kuti chinhu ichi chainge chichifema chainge chiripi. Mukuzonoteerera mukoma, ndakabva ndanzwa kuti kufema uku kwainge kuri kufema kwenyoka. Ndikabva ndasimuka paya ndichimhanya. Takati tabatidza light mukoma, musikana uya ndokubva ati, "Muswe uyo, muswe uyo," but ainge achitaura nechirudzi chavo mukoma. Ndipo pandakabva ndaona kuti apa ndainge ndatofa. Ndikabva ndati kubva muzuva ranhasi ndichazama nepose pandichagona napo kuti inini upenyu hwangu hunge huchizoita right. Apa musikana uyu ainge achindida sei nerunako rwake mukoma. Aingouya, tobva tangorara pazimattress iroro rainge riine nyoka mukati, rainge rakaora kudaro. Kunze uko kune vakadzi vane rudo. Musikana uyu mukoma, ndakazosvika pakumusacrifica, iye achitoziva kuti zvinhu zvandainge ndava kuita apa zvaikwanisa kuzotomuaffecta iye, but for the sake of our love, nethe sake yekuti tinge tichizova rich, akangoti, "Let us do it." Zvakaitika mukoma Nashe ndezvekuti inini ndakambozama, sezvandakuudzai, kumbokanda bute pasi, but kukanda kwacho bute pasi handina kana kumbogara ndaona zvakunoshanda. Ini ndakazama kutanga kupindawo kune imwe chechi, nekuti kumaarea ikoko kwatainge tichigara kwainge kuine imwe chechi iyo yainge ichizama kurecruita vanhu. Saka chechi iyi yaiwanzokuuya, yobva yazotitora nechimwe chiIveco, tobva tazoendeswa kuchechi kwavo uko kwainge kuine head office yavo. Taienda kuya, tobva tazodzoswa. Chikafu taitopiwa, mahupfu taitengerwa, anenge asangana nedambudziko aibatsirwa. But mukoma, ndakazama kunamata. Ndainamata mukoma kusvika ndava kuburitsa misodzi inenge yakazangana nemadziwa, but hapana kana zvainge zvichimbochinja. Ha, ndakabva ndati izvi zvemasutu regedzai ndinge ndichimbozvisendeka pasi, because already zvemasutu izvi zvainge zvava kutondikosta, because each and every week ndaifanira kuti ndinge ndichipfekawo, kana isiri sutu, ndongopfekawo muchenowo wekuti pavanhu unenge usinganyari, apa ndichienda kuchechi uku nemusikana wangu uya uya. Saka zvainge zvava kundikosta. Ndaiti kamari kose ako kandinenge ndabata, ndobva ndamhanya, ndobva ndanotenga maformal formal yangu nemusikana. Saka it was just too much. Masutu ndakamasendeka pasi, ndikabva ndazomatumidzira zvangu kumusha. Ndikabva ndati regedzai ndinge ndichipfeka magarments. Ko garments unongotenga ka1 gore rose. Uchingopfeka zvako gemenzi rako one, kana ukaenda zvako kunyange usina kana bhutsu, ko anogokubvunza ndiani? Ndikabva ndati regedzai zvangu, sezvo ndiri murombo ndinge ndichiendawo kuchechi yevarombo. Aiwa, ndichisvika kuya ndakabva ndasangana nerudo rwekuti kana ndega ndakaona kuti pasi pano pezuva kune vanhu vane rudo. Ndakabatsirwa, mukoma Nashe, ndikabva ndazotanga kuudzwa kuti mudzinza rekwedu mainge makabatwa humwe urombwa, hwekuti urombwa uhwu pakazoshayika madzisekuru edu, urombwa ihwohwo hauna kukwanisa kuzozorodzwa mune zvakanaka. Ndakabva ndatanga kukweshena kweshena ndichiita sekunge ndainge ndichitoda kutobatsirwa. Ndakati ndichiudzwa nhoroondo, ndokubva ndazoudzwa kuti zvimwe zvacho zvainge zvakasara zvainge zvichizivikanwa neavo vainge vachiri vapenyu, hanzi zvainge zvakaenda zvikanosiyiwa mugomo. Ende ndakabva ndaona kuti mudhara uyu ainge achindiprofita ainge achiziva, because akabva atomentiona nezita revamwe bamunini vangu avo vasara. Iye muprofita uyu akabva ati ivo bamunini vangu ava, zvinhu izvi kunyange zvavo vakura, but kana nyaya iyi, kana ukavabvunza nyaya iyoyo, vanoiziva. Zvandakazoita, mukoma Nashe, ndezvekuti ndakabva ndazotanga kutaura nabamunini vangu mushure mekunge ndanzwa kuti kana foni vainge vasina. Ndakabva ndazongovatengera kafoni, ndikabva ndati ndainge ndichingoda kungotaura nababa vangu, baba vangu voga avo vainge vasara. Zvino ndakati ndavatumidzira foni, ndakatanga kuvapinda mbichana mbichana. Ndikati, "Bamunini, ndine nyaya dzekuti dzinogara dzichingondinetsa, nyaya dzekuti kana izvezvi ndikaitawo mwana mukomana, ndinofanira kuti ndinge ndichizomuudza kuti ko dzinza redu iro, dzinza redu rinombobvepiko? Ende zvekare madzitateguru edu ivo vaimbotaura namusikavanhu seiko?" Ndainge ndichingoshandisa experience iya yekuziva kuti vanhu vakuru ndo nyaya dzavanofarira. Saka bamunini vakabva vazoti, "Mwanangu, kana zvichibvira dai wambodzoka kuno kumusha, nekuti nguva yareba, zvimwe zvinhu hazviite kuti tinge tichitaura pafoni. Dai wazama kuti unge uchimbouya kuno kumba." Mukoma Nashe, ndakazoti ndaunganidza kamari kangu, ndakarwadziwa ndichisiya musikana wangu behind, musikana wandainge ndichidisisa. Then ndokubva ndazombodzokera kumusha. Ndakati ndadzokera kumusha, handina kudzokera kwedu isusu kwatakakurira. Ndakabva ndadzokera kuna bamunini straight, because ivo amai vangu vane grudge rakakurisisa naamainini. Hamene kuti zvii zvakaitika ivo baba vangu pavainge vachiri vapenyu. Then ndakazoti ndaenda kuya in secret, ndakagamuchirwa nemufaro, mukoma Nashe. Bamunini vangu vakarakidza kuti ivo vainge vakafara. Takazoti zvino tava kutandara zvedu, tichingotaura zvedu nyaya, then ivo bamunini vakabva vazonditi, "A, mwanangu, ndinotenda kuti wauya pano. Ende zvinhu zvekuti zvanga zvangogara zvichingondirwadza, ndichingozvibvunza kuti zvino zvandava kufa, ko achazosvika pakundidzosawo mumusha ndiani? Because tarira uone kuti madzikoma ako vose apa," vainge vachirevera madzikoma angu, vana vavo ivo bamunini, vachiti, "Tarira uone kuti ivo vakakanganwa chivanhu chavo, vava kuita zvekunamata. Zvino ini mwanangu, shungu dzangu ndedzekuti kana ndazoshayika, ndinge ndichizowanawo munhu wandinovimba naye wekuti achazoitawo kuti ndinge ndichizodzoswa mumusha." Saka mukuzonotaura, ndichiudzwa nhoroondo yose, mukoma, ndipo ivo pavakazondiudza kuti, "Ah, handizivi kuti ndichiri ndakasimba here, nyama dzangu idzi dzava kurwadza, but ndichazama kusesekedza nyama dzangu kuti ndinge ndichizokwidza newe mugomo, nekuti mugomo umo mune zvimwe zvinhu zvainge zviri zvababa baba sekuru vako. Saka ndiri kuda kuti ndinge ndichizonokurakidza zvinhu izvozvo." Mukoma, ndakabva ndati, "Mwari, Mwari makanaka." Ndakabva ndati, "Aiwa, zvakanaka isekuru, tinenge tichingoti pashoma pashoma. Saka zvatinofanira kuita, sekuru, ndezvekuti isusu ngatichimukirai makuseni seni." Apa excitement was just too much, because ndainge ndava padhuze nekubatana neurombwa uhwo hwainge hwakamboshandiswa nemadzibaba angu. Mukoma Nashe, takazoti mangwana acho makuseni seni, takamukira makuseni seni after tadya porridge, ndokubva tatanga zvedu kukwidza mugomo. Takati takwidza mugomo muya, mukoma, chinhu chatakatanga kusangana nacho, chinhu chekuti kunyange inini chakandivhundutsa, takasangana neimwe nyoka. Nyoka yainge yakareba iyoyo, yainge iri yedark. Nyoka iyi yainge yakareba iyoyo, mukoma Nashe. Takangokaruka tasangana nayo, but handina kana kumbogara ndaona musoro wayo, kana kumbogara ndaona muswe wayo. Then ivo bamunini vakabva vati kwandiri, "Unozviona ka zvinhu zvasekuru vako izvo? Zvinhu zvasekuru vako zvatonzwa kutoti ropa riri kukwidza mugomo, ropa riri kukwidza mugomo, zvava kutotenderera tenderera." Ivo sekuru vakabva vati kubva pano chiregedza kana kucheuka nekuti kana ukacheuka zvinhu izvi zvinokaruka zvakubvuta. Ndakanzwa hana yangu yava kurova mukoma Nashe. Takazoti takwidza gomo then sekuru vakabva Then ivo bamunini vakabva vati apo ndipo patakaviga zvimwe zvinhu izvo zvatakaviga apa mushure mekunge tashaya kuti zvinhu izvi toita sei nazvo zvinhu zvainge zviri zvasekuru vako zvino mudzinza hakuchina achazvida zvinhu izvi nekuti izvo zvinorarama neropa saka mukoma Nashy takati tichikwidza kudaro then bamunini vakabva vazonongedzera apo painge paine rimwe zimuti. Zimuti iri rainge riri zimuti remutohwe. Vakabva vati, Uri kuona apo pane dombo iro? Ndikabva ndati, Hongu, ndiri kuriona. Vakabva vati, Ipapo ndipo pane zvinhu zvainge zviri zvasekuru vako, zvinhu zvinodisisa ropa, zvinhu zvisingakontroleki. Takabva tazofamba tikaenda paya. Saka takati tambogara zvedu ivo vachizorora bamunini vakabva vati ipapa apa apa uri kupaona apo ndakabva ndaenda paya pavainge vachindinongedzera vakabva vati uri kupanzwa here kuti panoita kakutefenyukira ndikabva ndati hongu ivo vakabva vati ndipo patakacherera ndipo patakasiya tachera gomba ndokubva tazo pfimbika zvinhu zvainge zviri zvasekuru vako ndikati nhai bamunini ko makadii mangogara zvenyu mazvipisa zvinhu izvi nekuti zvinorakidza kuti zvakakupai labour yekuti munge muchikwidza mugomo muno ivo bamunini vakabva vati ah mwanangu dai kwanga kuri kunzi kutaura ndokugona dai wanga uripo zvimwe kuda iwewe ungadai wakazamawo kuzvipisa zvinhu izvi ndikati munoreveiko munoreva kuti makatadza kuzvipisa zvinhu izvi vakabva vati hongu ka mwanangu takatadza kuzvipisa ko zvinhu zvechibhoyi unombozviziva mushe here iwe vakabva vatanga kuseka ivo bamunini vakabva vati hanzi vakatombozama kuvesa moto wematanda vachizama kupisa zvinhu izvi but zvinhu izvi hanzi zvakaramba kutsva zvamuchose saka vanhu pavakaona kuti zvinhu izvi zvainge zvaramba kutsva ndipo pavakabva vazosarudza kuti vange vachizokwidza mugomo ndokubva vazozvicherera mukoma Nashe ndikabva ndatanga kufukunura ndakafukunura ndikabva ndatanga kusangana nemazitombo ainge akakurisisa then ivo bamunini vakabva vati ah nemaoko ungazvigona panotoda kutoti unge uchishandisa migwara nemigwara because ivo pavainge vachitofushira vakatoita zvekutotsindira matombo iwayo nemigwara saka since ndainge ndaona panzvimbo apo pacho painge paine zvinhu izvi mukoma ndakabva ndazoti ah saka ndichadzoka zvangu ndokubva ndazodzoka ndiri ndoga mukoma zvivindi zvandakaita ndakakwidza mugomo muya ndiri ndoga nyoka iya ndakasangana nayo nyoka iyi the next time pandakasangana nayo iyo yainge iri mune imwe yainge iri mune umwe muti ndakaona muswe wayo uri mune umwe muti yakazorora zvayo mumapazi emuti iwoyo asi ndakati ndichitevedza ndichitevedza ndikabva ndazoona kuti nyoka iyi yainge ichitokwanisa asi ndakati ndichitevedza ndichitevedza ndokubva ndatoona kutoti musana wayo nyoka iyi wainge utori mune umwe muti zvekare musoro wayo handina kana kumbogara ndauona ndakakwidza zvangu mukoma Nashy semunhu ainge achiziva izvo zvaainge achida ndokubva ndazosvika paya apo pandainge ndambofukunura zvishoma ndini uyo ndigotanga kushanda ndakashanda mukoma ndigoshanda ndigoshanda kudzamara ndazobata chimwe chainge chakaita chimwe chikari so ndikabva ndabata nechimwe chibag ndakati ndabata chainge chakaita chinhava so ndikabva ndaona kuti mukati mechinhava ichocho mainge muine misoro miviri misoro iyi nanhasi mukoma handitombokwanise kunzwisisa kuti misoro yevana here misoro yezvitsoko here kana kuti twumakudo twainge tuchiri tudiki here but matehenya acho akangofanana nedehenya remunhu but iri riri dehenya remwana mudiki ndakabva ndatora zvinhu zviya ndokubva ndazodzokera ndakati ndadzokera ndakabva ndasangana naivo bamunini vainge vakatomira kunze kwemusha saka vakandiona ndakabata chisaga vakabva vati wazviwana here zvinhu zvacho zvawanga uchitsvaka ndikati hongu bamunini ndazviwana vakabva vati well mwana wangu handichakwanise kuti ndinge ndichikutendedza kuti unge uchipinda mumusha mangu nekuti zvinokwanisa kuzokonzeresa vana vangu handidi kuti vange vachizobatana nezvinhu izvo zvainge zvakabatwa nasekuru vavo nekuti ivo ndikuda kuti vange vachirarama upenyu hwavo vasina zvinhu zvinenge zvichizovadhonzera kumashure ndakabva ndati aiwa baba ndinokutendai inini chimirai ndinge ndichimhanya nekuti mazuva angu ekuti ndinge ndichidzokera kubasa akwana baba. Saka ndakati ndavaoneka kudaro ivo bamunini vakabva vati wega zvinhu izvi haungazvigoni unofanira kuti unge uchitsvaka munhu wekuti ndiye anozokubatsira achikubatsiridza kuti zvinhu izvi zvikwanise kuzomuka because panguva yacho iyoyo matehenya awa mukoma ainge asati amera vhudzi maziso zvekare neganda so mukoma Nashy ndakabva ndazodzoka zvangu kuno kuSouth Africa ndirimo mubhazi ndainge ndakatotakurana nezvinhu zvangu izvi zveurombwa ndakazoti ndava kuno ndainge ndava kusatsvaka munhu wekuti anondirombesa from scratch ndainge ndava kutsvaka munhu anokwanisa kundimutsira zvinhu izvi zvainge zviri zvasekuru vangu ndakazotaura nasekuru vangu mukoma ende ndakati ndataura navo sekuru ndikati sekuru zvinhu zvenyu izvi ndini ndava nazvo but ndava kurarama ndiri munyika yevatorwa ndinokumbirawo kuti munge muchindibatsiridza sekuru kuti mundisanganise nemunhu wekuti iye anenge aine hungwaru hwekuti akwanise kuzomutsa zvinhu zvenyu izvi. Saka ndakabva ndazosangana nemunhu akazondibatsira. Munhu uyu akandibatsira mukoma Nashe zvinhu izvi zvikatanga kurarama. Ende zvinhu izvi kubva zvandakadzoka kuno kuSouth Africa uya uya musikana wangu uya ndakamubudira pachena because tiri vanhu vekuti taiwanzo kuhevha madiscussions iwawo iye achiti kana ndikangosangana nemunhu anenge achiti anoda kunyangwe chibereko changu ndinotengesa ini because nayewo ainge aneta nenhamo saka akafara zvisingaiti paakaona ndichidzoka ndakabata nhava iya yainge iine matehenya maviri zvekare nezvimwewo izvo zvandainge ndafukunura akafara chaizvo akabva aona kuti ya iko zvino upenyu hwedu hwainge hwava kuchinja zvino mukuzonofamba mukoma Nashe ndakabva ndazonzi painge pachidiwa ropa ropa remunhu kuti ringe richizomwaiwa mwaiwa pamusoro pawo matehenya awa ari maviri kuti iwo akwanise kuzomuka abve kuhope. Saka musikana uyu sezvo iye ainge atongogara atozviudza kuti kunyange kuromba tikanzi tinoromba tinofanira kuti tinge tichiromba tose kuitira kuti tizoita vapfumi. Ndakazoti zvino ndadzoka nezvinhu izvi ndataura nasekuru vaya vandiudza kuti matehenya aya ainge achida ropa. Ndakabva ndati ropa riripo sekuru ndikabva ndazowirirana navo kuti ndainge ndichazosacrificer musikana uya tikabva tazowirirana. Takati tawirirana kudaro ndikabva ndati zvino sekuru uyu musikana uyu haafanire kuti ange achizozviziva kuti izvi ndo zvataronga. Ivo vakabva vati hapana kana dambudziko muzukuru unofanira kuti unge uchizongouya naye muno mudare then totora ropa rake. Vainge vachida physical ropa rake. Zvandakazoita ndezvekuti ndakabva ndazomuudza kuti sekuru vainge vati ivo kuti vakwanise kundimutsira zvidhoma izvi ivo vainge vachida icho chibereko chake then vobva vazotipa mari. Saka vakabva vazoti ndinge ndichimucheka ruoko kuitira kuti ropa rake ringe richibuda. Ndakabva ndamucheka muruoko mukati meruoko rwake umu ndakamucheka ruviri on the right side ndikamucheka zvekare ruviri on the left side ndokubva atanga kudonhedzera ropa pamusoro pematehenya aya. Akashandisa right hand kudonhedzera ropa pamusoro pedehenya rimwe then akazoshandisa left hand kudonhedzera ropa pamusoro pedehenya rimwe zvekare. Tapedza kudaro ndokubva tazodzoka zvedu. Mukoma Nashe ndakatanga kurota zvinhu izvi zvava kubwaira zvichirakidza kuti zvainge zvava kutanga kumuka zvichizonomuka iye musikana uyu ndokubva azoshaika neniwo mukoma ndikabva ndazotanga kuzosangana nemalucky godobori n'anga iya iyo yakandiudza kuti chose chandinenge ndichiwana ndinofanira kuti ndinge ndichizogoverana nayo n'anga iyoyo. Pari zvino n'anga iyi iyo ndiye muno muSouth Africa yava nemakombi anosvika kuma 22. Hey vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo hanzi ndakashandidzana neimwe n'anga n'anga iyi yava nemakombi iwo anosvika kuma 22 ende takashandisa ropa remusikana uya uyo wandainge ndichidanana naye takabva tamuchekeresa iye akanyeperwa kunzi chibereko chako ndo chatiri kuchekeresa ucharamba uchingorarama uchiita mari but takamuchekeresa iye tikashandisa ropa rake pazvinhu zvasekuru vangu iko zvino zvinhu zvasekuru izvi zvinotorarama hei pakaipa pakaipa.